Regaindi tangene kesi ya Vradare operation Kakulima Court. Case number 0019 of 2026. Nyaya pakati pa baba vanonzi Bernard Veke ababa vanonzi Mnamatu Gweshe. Mwemiri kuti vamunamatu uyai kudari mutsanangure nhau yenyu yekuti sei makarodza mudzimai wangu uye mukatakurira mbatya dzemudzimai wandakazoroora. Vamunamatu uyai pamberi pachangamiri mutsanangure kuti sei makarodza mudzimai wangu uye mobva madzora mbatya dzamakatakurira dzemudzimai wangu wandakazoroora. Nhau iyo changamiri nemakurukota atapasa sekretari ade John mkwashoro inini ndakatora mumwe mukazi wechitundi nemukazi wangu wokutanga, saka vaviri ava vakangonesa navo vangani vari 2. Uyu mukuru ndobva achitora zvipfeko zvouyu ndobva watanga kunesana chi. Asi chakazongondinesa ndakazongoona motikari yauya pamusha yakutakura chi zvinhu zvandakashanda nomukadzi wangu. Ndobva ndati koseiko madhamu, ko isusu tiri vaviri tatadzirana paka. Kanzi inini ndatoni nababa uyai kumba. Shuwa ndakaedza kufona foni ya baba panguva inakiita madhamu ndobva wafona. Shuwa ndobva yaita ndakati baba muchiona so ndochishamisa ndaona mudzimai yako di hakurongedza hasi zoenda mutadzire chi. Baba vakandipindura vakati aiwa mwanangu hapana chakaipa, iwewe unouya kuno mangwana. Shuwa ini mangwana acho anogona kuenda nokuti nasina kuudzochi hama pandaenda pandauza ana mudhara nehama. Mngwani wacho andinagona kuenda pandaenda kubata sadombo wangu patazoenda dheri rechitatu. Patasvika pai baba muchiona ndichiuya kudai mhuri yangu yakasvika here. Tanzi ungoshuwa mhuri yako yakadi yakasvika. Ndateera mhuri yangu zvikanzi nababa pari zviri mudzimai wako haasisipo baba paanoaenda kubasa. Ndikati zvino baba ndandavenga chi mhuri yangu. Zvikanzi zvinokuwazva haunondipa pfuma tangu wandipo pai padiki. Vavenga ndakambobisawo mbijana pai ndikudawo mhuri yangu dzokumba ndichipara chi pfuma yacho. Zvikanzi zviti tangu wandipa chi pfuma yangu. Shuwa ndakadzoka kumusha ndikataurira hama. Shuwa takaunganidza pfuma iye takaendesa. Taendesa kudaro mudzimai haangadi haangauyi, mudzimai haangauyi, baba mudzimai wangu haangauyi, baba mudzimai wangu haangauyi. Kusvikana nhasi chakazondipa kuti ndiuye mudare mani baba vakazouya atezvaro vangu vachiti varoda kundipa guburu pasapo. Ndakati ko nhasi uno munondipa guburu kuno mudzimai wangu takarambana here. Ini mukadzi wangu ndiri kumudini ndiri kumuda ndonyanayo kudaro. Taidzo atezvaro unoti kudiza tawa nomukwasha taurai tinzwe. Inini changamire ndinofanira kutaura chokwadi pamberi penyu. Ndakabereka mhuri iyoyo. Statement iri kutaurwa yekuti ini ndakazoona mota yakuya pamusha inomubereki naandisipo. Indiri zvongo yaitika kumba kwavo inini handimo mukati. Ndakazobatawo nhau yokuti ndichitobata ndaakunzwa mhirizhonga yakutoitika kumwana akutofona. Baba kuno ndanzi enda kumusha kwenyu. Ini ndakazobata foni ndichipindura mukwasha nzou zvamakuita izvi zvinoita here. Mukwasha akandipindura kuti mwana wenyu harisi gwekwe noramba rakanamirira papi pandiri. Ndikati mangwana tisazotsvaga naye. Mwana wangu mota ikutaurwa iye ndiye akatsvaga wega. Iye mwana wangu nyakuroorewa kwete ini. Ndiye akatsvaga mota. Ndakazoona mota yakuyoshwa nezvii. Ende zvinhu izvozvo vanofanira vakatotongana kare vakatoshayana vega. Iye akasara nozvakasara akati takura ndichasara ndichiita zvimwe. Mwana wangu akayakomba novana vake. Ndakatambira ndikati somunhu mukuru magariro yanga vachita vanhu ava kwese kumashure asati aroora mukadzi wari kutaura iyo munomba chaidzo
ndilizonga yanga isingaperi. Saka papa wasika uyu wangu mpenyu, mkwasha mpenyu, vanake wapenyu. Kumangwana likala machikuti mwanadzuka. Mweya uri kutenderera mazana ndi usiku. Kumangwana chikazoke chachituna. Ndakatambira mwana wangu Shakamira. Akagara pamusha. Agara pamusha mwana nokunga akataisa kuti zvinodaramedza vabereki. Akati baba ndikuda kuenda kushandira vana vangu sezvo ndo zvanga achingoita kana kwanga ari. Ikoko kwacho kwanga chirarumi ari anga achita house girl womastoro kuti ashandire vana vake. Paanogara kwabvika kutoziva kuti anga achiwachira vanhu vamashopu. Ndakatambira mwana wangu. Mwana wangu akabuda akaenda kubasa. Zvokuti vakaita 3 days ndopandati ngavataure chokwadi. Makapera mwedzi. Mkwasha wanga anaita straight kutanga kuya pamberi pangu. Akatanga kutuma vanhu mumakona. Kwete Sadombo. Auya uno anzi nomkwasha wawe ndikuda mhuri yangu. Ndikati koi muri kuya pano ndimana. Avatuma mwechipiri. Auya koi muri kuya pano ndimana. Abva azouya nasabu ndikati aiwa Sadombo wake alipo wani. Ndiye anopinda pamberi pangu kaSadombo. Kwavesa uri kutumiwa vari kutaura nodzei. Akauya na sabhuku wangu uyu. Zvakanaka nokuti aiuya ndikati wauya uri mumambure nokuti sabhuku ndiyo baba vangu. Vanoziva zvese sabhuku nyaya dzedu tikakumba kumkwasha wangu. Ndikati zvino mhuri yaukutaura kuti ndaika mhuri yako ndiyo iyi. Ndainongedzera vana vake. Zvikanzeva mhuri yangu ndikuda chi yakakwana. Ndikati yakakwana neipiko. Nokuti apa ndaona kuti mwana wangu atoya panapa mudziyo wese kurambiwa kwekupedzisira kwako. Kana munhu akutonzi nomudziyo wese kwiri kumusha kwenyu ende wanipinda kuti harisi gwekwe. Ndatambira shuwa gwekwe rangu. Nda auya aitanga kukomentana nomukadzi wake. Ine ndisingazive pese paituma vanhu apa kwako kutoda kufeya pfungwa dzangu. Vaitotaurirana. Kusvikira uya afamba. Vakasvika pokuonana kwanga vari iye nomukadzi wake. Akauya akati baba ndaona akadzi wangu kwavari. Ndikati vari kupi? Kunzimba kwanga rakataura. Ndikati heri sori mukwasha. Ndopandaitaura pai kuti mangwana adzitsvagana here. Kuzvino wanga wati kudii? Deni handino mari mubereki wacho. Ndaenda kunoona mwana wangu. Kuitira kuti nditaure naye kuti zvikamira apa. Uyo akati mari ndinani? Akamuka akauya kunditora shomukwasha takamuka na 4. Takaenda kwanga ari mwana wangu. Takasvika ndakamuona. Ndikati mwana wangu ita kuti tidzoke tiende kupi? Kumusha. Baba ndokukumbira kusanyanya kurebesa stereki. Zvakanaka. Washidimba ndi. Saka navazosha kwamabva nokwamurwenda. Tinotenda sanga Ndande. Saka shuwa takamusvika kumuona mwana. Mwana akangoti aiwa ndikutora mari pandikashanda. Mwana akanditiza. Wangu mwana yeye. Ndakabvunza mukwasha ndikati uri pawatiziwa iwe neni nabereki vacho. Hausi kunoti wangu washungurudzisa stereki mwana wangu. Ndipo pakawanika paita se papera nayo ndasara nevana. Vana vake ari kushandira ndiye kwaari mukwasha kwaari kuti ndakarodza kana kuti mukadzi wangu ndikumuda iye ndiye anoziva chakamira. Muchidimu muruti nyaya isitaizvi muchidimu muruti saka pamakukota tawo. Kuti nandamhosva here ndapirwa dati nokuti aiwa nekuti akatobvunzana nomukwasha tikati aiwa iwe chitonga wega nokuti iwe neni ndisatiziwa. bate varo iwe wati ukaita kuna tezvara vakatitanga wabvisa muchana ndikupe mhuri yako ndizvo here zvatatu wakazobvisa here muchana uyo akazonga abvisa mari here mwana wenyu maanaye Pfuma yari kutaura ndeyemombe kuti yemari. aiwa akanipa mombe 3. pamukapiwa mombe 3 mwana wenyu mukazodzorera here? Aiwa ini ndakati inini uya akati ndikubvisai kuromba vana kwete kuti ndikuda mukadzi wangu. Akati ndikubvisai kuromba mwana wangu. Vana vangu. Yokuromba. Kuroti kana achiromba kuroti haasi kuda mukadzi. Iye ndizwe kutaura kwaita aiti ndikuda vana. Aimiswa muziro wenyu munhu ari kuromba achino mukadzi here. Anenge achino mukadzi here kana ndinokubvisa pfuma yekuromba vana. Kuromba vana vangu. Andini asisinei nomukadzi kaizvo. Ndozvo sei makazomukira makaenda kwamakaenda naye uyu anga ashade. Aiwa pfuma yakaziva kwamashoti tatoenda uko. Haina kutaka kuya pfuma.
iye ndiyakazowedza kupfuma tatobvako. Baba, inini chamaimboendera uku nomukwasha wenyu changa chiri chii? Ineni kandi chiti ava vanhu kana ndaiona oita round table vese vari vaviri nekuti inini handisi ndindakaroorerwa ndakamupindura ndikati auso nokuroora inini waukaroora ndiwo waukutadzira nana. Chizwai baba tiite pari zvishoma nezvishoma musamhanye. Ndanzwa kuti hanzi makaenda negupuro inini kuna sabhuku ranga riri regupuro ramaenda naro imimi. Kwete gupuro handina kuenda naro. Makangaenda nei? Nawe yakaitika ndekuti ipopo ndikazotofunga papo mashure kuti kwete inini mwana gupuro ranga ratuma mwana wangu kuti perekedza hanzvadzi yako aende kuti kune murume wangu ndaita mistake. Mukwasha ndiyakapasa mwana wangu gupuro nokuti ndiyakarongedzesa chii. Aiwa teerera isati ndakunzwa izvozvo. Inini teerera zvatokutaura. Uyu mukwasha wenyu tiri ati inini makazoenda kuna sabhuku. Sabhuku wachari pano? Aripo. Asabhuku tida kuti muteerere kana takukudai munochoka pacho. Ngawagara wauya zvo. Uyai padhuze asabhuku mutibetsere hatisida kuenda mberi nyaya iti pechakamiri ifambe ipere. Tiudza kuti imini makaenda nogupuro kuna asabhuku. Gupuro iri roro kuramba mukwasha, uye mukwasha kuudza kuti makarodza mwana wenyini. Iye haana kuramba nomudzimai wake. Vakasvikirana vega pagiraundi nomukadzi wake vakataurirana nawe kupero. Asi zvabvunzwa. Zvakanaka. Tabvunzwa kupuro. Gupuro sizvo munhu azenza aikangoenza kupuro. Ndimeri. Mwana wangu akauya ndikati iwe nhau yako panapa yanetsa. Iwe chienda kupedzera nomurume wako. Baba mazoita sei? Vaenda nehanzvadzi yake ndakatuma hanzvadzi yake naiye kuti tichienda mondoita raundi tebhuru musvika kwaasabhuku. Asabhuku baba wacho mutaura nhau ipi iyi. Ndakabvunza mwana wangu kuti iwewe mararamiro akadai ukufungei. Akati inini zvomumanchada nekupa gupuro. Ndoona muri kutendereka tipe asabhuku sinzi vauya. Asabhuku pamusoro tiri kukumbiraiwo kuti tizive masvikiro yamukaita maererano nonhau yekutaura gupuro. Pamusoro changamiro chokwadi baba vakauya nemwana wavo nekupuro baba ava vakauya nekupuro vaiti ndavayozokupura chii mwana wanga vayozokupura murume wake ini ndiripo ndinyatsokuona sho kuti vaita zvevarambana ndo paakati komu kuti makuya ndipa gupuro nhasi ndikarambana here nemukadzi wangu ndikuona mukadzi wangu ane mwana wemashure mwana uya abva kupi ina naurambana nomukadzi wangu shuwa baba vakauya ndikazovadaidza zuva rechipiri rimwe zuva ravakauya ndikandisipo ndikazovadaidza zuva rechipiri vauya kubva ndikukumbirawo ruregero pabveke pandikaningira pandikakanganisa kuti vana vauyeko pagupuro gupuro rakapiwa mwana wangu zvinhu zvaakatora kumurume wake ndogupuro ndogupuro raakapiwa mwana wenyu saka hapana nimwe gupuro ndinofanira kumupa ndokukumbira ruregero kuti mari yandikanati abvise gupuro iye ndakakanganisa ndobva vadzokera kumba kwavo. Baba mati makatuma hanzvadzi yomukadzi uku kuenda kwasabhuku vakunyepa here sabhuku akati makauya aiwa kutuma ndakatuma akasi kunyema kukuenda kwama kuenda ikoko kwasabhuku kusvika kwasabhuku ndakazvika ava kuti vakatuma mwana vakasvika pokutanga vakatuma mwana wavo kutuma kwakaita mwana wavo ndiwo mwana wavo mukomana wanga iwo kwezi ndo vakaronga nyaya iyi kuti iwe chinokupura murume wavo ndobva vazoyazozadzisa ndiri kukumbirawo ruregero vabveke kutuma ndikandira mwana wenda asina kunyasofunga zvakanaka zvinhu zvaakatora midziyo ndogupuro riri pachena ndikati ona ndikati aiwa hapana chakaipa ndobva vadzokera kumba kwavo ndazogara pasi nemwana ndikati uriona inyaya iyi yakuda kwachangamiri ine handiikwanise mombe pfuma vanetsana kunetsera kunowanika auya kupinda kwenyu mukati ndoda pfuma yangu atsvaga mombe nhatu dzamataura ndimi akupai mumpe mudzimai hapana mudzimai maroza kunonzi kuroza kana mukange muinai maoko menyu akanotsvagawo mumwe munhu adana naye akamupa mwana uku ndokunonzi kuroza nokuti ari maoko mani ari maoko menyu mukumurambira muri zachimuda mozotuma mwana wenyu nogupuro ndatezva raka mwana wenyu chii chake
ndatezvaraka imi mozoenda zvakare saka minoona kunge zvinenge zvakuda changamiri pachitikuaa mirari baba sitokupai mukana wekutaura mukana wekutaura matoudidana maupiwa kasara kupindura mubvunza reka mari kokotota pana ando chekutaura here kuna baba timirire changamiri hapana isikwidze musoro naika kasi wamboya wambonwiranwira mango yakushirwa nechekare ore wabatsirika wanodona right abate nenewo papo changamiri pamusoro changamiri nyaya indaona mabatira yaita makorokota panga pasara ndepeni changamiri kuti muchipapedzisa zvatinoita kwedu tinongovhara tezi pekutanga naisabhuku baba havana moso era ndee wakarodza munhu kaingani kairi une mhosva yekutanga kurodza mukadzi womunhu vane chitsotsi chavakaita kudya mombe nhatu idzi dzitumidze mazita tidzo iwo ndiwakatotumidza aiwa mombe mbiri ndedzivana vako iwo chitatu ndeumani akaireva ndiani iye ndowakatoyashiri vana sadombo tizozo nemgwari chokwadi saka havana mhosva akapamunhu havana mhosva chaukuda mukadzi wako akuda mukadzi wako kumabvuma ndakaendesa ndichita se chibvatazivana wangu mukadzi wauda mukadzi wako makarodza iri mukadzi ari kupi kunokuda ndiko wakangofanana kunokudharo ndiko wakangofanana nekushango atezvanopa bhukure avape vanoteerere bhukure unoribvunza kuti randakaparira ranga rakamira zvakadai vanoteerere zvinorevei kana vateera ndikateera shoko chitoaitera muri ani ndiraitenda kuno kulubi yangu kunasa kundiro baba wariwo muri ani ndinatera muchiti ndichionesana nabi yangu kuti mararamiro yaita vana handimukona pasvasvika nhasi ndiziva kuti ndikuda vana vangu ndikuda mukadzi wangu 2 years makore mairi ka hamusi kupindura maenda kumurani ndiratezva ndizvozvona vakaenda risadombo vasadombo uvarisadombo nyepera pfuma handina kuenda kuchangamira ndiyandira nezvekuti mashoko emashoko nepfuma anoenda nani mashoko anoenda nasadombo makaenda murani uko handina kuenda ndaitaura pamba pangu mashoko eyandakumbora sabu makaenda kumba kwava aiwa ndina vakauya pamba pangu sa makaenda murani changamiro kubira pakuti muri kudzokorera changamiro kuti hungu inini kwezvekutaura zvepfuma handina kuitaurira haisi nyaya yepfuma pamakanozinda makutira kupuru makanga makamira sana apa ndikanga ndakuenda kuonesana navakuru vangu kuti pakaita mistake vaviri ndokafana kuchingoziva kuti nyaya ichadzoka mudare makanga maadogadzisa kuti isazouya kudare amwe makushandisa ungwaru hwemunhu mukuru handina kungoenda nyaya imaonera ngo tichivhara ava kana mukadzi akarorwa mukadzi makarodza mukadzi zvandinoziva inini achiisa shereni vanhu vakarambana nenyangwe atutisa mukadzi shereni risina shereni pachivanhu ndinofanwa kuzongoita sei kuzongoenda ndochivanhu kunyeperi baba handizivi kuti kwenyu munotonga sei musha wenyu asi zoti tinongone chivanhu chakafanana maifanwa kubata shereni wenyu tozoenderai kumwana wenyu aita sei arorwe kunyeperi nebaba ndizvozvo makarodza mukadzi womunhu uyo anoda mukadzi wakanotera munhu
unoti kudii Vaposhanga kuti basi kuti kuroza inani zvinonzi kuroza mukadzi womunhu ipfuma nechii zvakaita mukati maari ende kwakarolewa kwacho iye ndiani kuziva mukwasho ini handikuzive baba muna kuenda here ndakatoenda naye unoitei ndakatoziva iye neni ida kutora mwana tichikubatsirai kuye mati ndiye akanga amboenda akaona akadzoka kuyako kutora kuti munyatsopuruva zvamairambira mudzimai wangu uye nhasi ari kugara papi uyu muzorega kuramba nhasi muno saizvozvanzi mutopupura kuti shuwa takaenda makamona achigara wega hangano munhu wakawanda pakubuda kwako asati zvanopaodzora mumbe bodzi iwo mai inobvunzwa ika ndinotera kunyepera inotera yoga zorera murume wemumbe imwechete sokureva kwakaita inodzoka handiti iwe shamari chikomba nhasi nokubuda panze unotarisa mupusa wamama wosunga chikomba witness yako ndibaba ndo vakaenda kuona mwana wake aipa wakutora 5 minutes kuna mambo nokuti witness inozikana nani nababa baba dai vangoti aini mukwasha mwana akaroorwa kudhara handiti dai zvapera kudhara zvino kuti aiwa vaviri ndikati vapedzerana imusina kupuru aiwa nyaya ina baba chinotanga kuti vanhu vanzi varamba naigupuru ndochivanhu amutanga maendesa munhu witness mudzimai handitombomuda nhasi isai mombe imwe chete idzoke mangwana makuseni totenda iye ngakumangare chikomba chake ndobataura changanire kana musana vati imimi dzorai mombe kwanu ani mangwana kuseni uyu achimangarira chikomba andinokuchizira pamusoro changamiri ndambonzwa kana sina kuputsa kunzwa pachinzi mukadzi uyu ane mwana wake waanaye micheche handii imimi mukadzi uyu kwaari kubva sezvo mukuti hamusukuze pamuri kumuona ane mwana achipinda musha menyu muri kuti mwana uyu ndiwani iye mwana wangu ndakabvunza kati mwana uyu ndokukura ndikamuura kubasa kwangati ishona chaingataurirwe baba nomwana iyoyo kuti mwana ndakahura pane confusion baba wanda kuchacho urikuona pokutanga vati tikasvikako ane munhu waanogara naye haana kuhura ane munhu wakuti asi but anyway vanhu vanotadza kutaura vanoda kutsvaga muzvenga nyaya murume asiye bachiri padare ndizvozvo ingochajai baba zvatataura ngaudzorerwa mombe bodzi uyu ngaasunge chikomba munyaya yemunongosangana nayo futi nokuti ivava vanopuwa someone witness although witness iriko kumusana emwana asi baba atoti azadzise witness mwana kande witness kuti mwana kwakaenda akabva svikoitwa kuratidza kuti mukadzi womunhu akaita mwana asi baba mupa wakwapa someone witness singabhadhara tapedza baba right nyaya yako yapera ndaimusaini akapera dare ndiani mukwasha atizvanopaodzorera mari yedare pana pamutemo wedu tanga minoti chero mukwasha akahwina kana akasahwina anongosumudza chikatezva ngavasumudzwe asi mari yesamoni inodzoka vape mari yebhasi ndaatezva asi mari yesamoni dare yakakurwa dare inodzoka nokuti uyu ndiahwina zvagara zvo zvazvinoita atezva anzi nemukwasha musumudzi uyo mari yebhasi asi dare tinoida kuti idzoke next dare renyika muswadi 21 munowane mari yesamoni ndaimusaini